Kweduno mabuja tauya nadzo nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochi12 mwedzi uno waiye Mbudzi kutanda tiri kweduno kwaMutoko gurukota noringano zvokubudira kumatunhu rakamirira dunhu romashonaland yomabuda zuva mash east pachirungu aisa nyasi akaenda koparura zviri pamutemo makirasirumu nzvimbo dzokufundira dzovapwere 2 imwe yenge iri pachikoro choBangauya kuMudze pokare nochikoro choMusau kuMudze. Tiri kundoti zviri nani nanahasa umwe bana kundoboya mabhuroku mairi iwayo zviri nani pane kusaya. Tikuramba tichindotenda ipapo. Rekai tiringe zvimwe zviri kuitika. kwaMnangagwa wariko kuCOP29 kwaita akatomboka nyai naiye Lukashenko wekuBelarus. Hino kuti wanga wari kureketa dzei wari beutinyepa kuti zvii zvawanga wari kuita akatomboka nyai nazvo. Tichakunyenyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaburika apa nyika yedu iri kunzi iko kuCOP29 yagoendesa wanhu wanosvika 282 pachirungu. Wanhu wakaenda naMnangagwa wakomana ipapa pakaringiwa kuti mari dzavanopuwa dzokuti watekaira nobasa dziya maSNT pachirungu pari kutoburika mari inopfuura mamiliyoni 2 chaiwo pamunhu pahurumende pamari yese yairi kuburitsa ipapa wakomana idiwa bedu zvawo rekai waite idi peno ndo mamimiri akienda. Heno ticharamba takazviringa. Daniel Garwe ari gurukota rinoringana zvokutongewa kwematunhu agoreketa ipapa akati kanzuro yeHarare wakaita kuonerewa wakaita zvinhu zvakanyangaritsa fani kupwanya wagoita dzimba dzowanhu kuBharavadhiyaku nokuti waifanira kuti wauye kobvunza hurumende kuti toita sei zvinhu zvakadari towanyepa kuno apa wakandoita zvomusoro wawo zvikaita zvinhu zvisirizvo zvakadidi unobva watoona kutoti sei nyaya iyi isingapere makore nomakore nokutoti wakuru hurumende wari kutsigirana nokutsigira nokukavhira iwo wanhu wari ndiwo wanhu wanotengesera wanhu ivhu wari bemvumo. Mabuja pakaita kunyangariwa apa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinosvika papi tinenge tichindokunyepai. Umwe akamboita gurukota rohurumende marumahoko kwaipapa asungiwa nonyaya yekunzi agoba zvinhu zvokupa varimi zvaipuwa zvomahara zviya zvanga zvaakabazvo zvinhu zvaisvika zviuru 34,000 $34,000 pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipopera sei ipapo. Ticharamba takaringa heno kuti ndiyo bachere catch and release kana kuti zvinenge zvipera sei tinenge tichiramba tichindoringa kuti zvinenge zviri kuenda nokupi. Mhai mujuru kwaipapa waitiwa ndiye munhu ari kutungamira wari kuenda koringa sarudzo hweAfrican Union Election Observer Mission pachirungu. Tiri kundoti makorokoto rekai wamboitawo zvinhu zvinenge zvine musoro kuramba wakandozvipfikira mumba zvawanga wari kuita zvinhu. Wanhu ari kutambira nyaya yakareketika yokuti wanhu wanenge wakundomanikidziwa kunyoresiwa pakovhota kana wachindosvika makore 17 ipapa zviri kunzi munhu wese anenge asvika makore 17 anenge akutonyoresiwa mugwaro rovavhoti kuti anonzi enda konyoresa iwewe. Rekai timboona kuti zvinenge zvitekera sei. Vamwe vari kuzvifarira asi vamwe vari kutotsvomwa nazvo kuti munhu anofanira kuti aite kodzero dzache dzokuzvinyoresa kana achida kana kureka kana asingade. Ticharamba edu takaringa kuti zviri kuenda nokupi. Wamwe watsano wanonzi Tendai James Saruchera wari ndiwo mukuru wekambani yokuwa cash wagoendesiwa kudaro dzimhosva wachinzi wakaba nonyaya yekuti wakatadza kupedzesa nyaya yekutengera munhu imba yawanga wari kunangidzirana wachida kutengesera. Pakatsotsiwa munhu mari inoita zviuru 276,000 $286,000 pachirungu.
Regai tione kuti zvinopera sei. Asi ipapa tiri kuona kuti pano zvimwe zvaida kuitika nomari iyoyi kuti inge iri mari yekunze kutenga wati zvazvodii zvaakuburika izvi. Regai tirambe hedu takaringa kuti ichaperera nokupi. Tinoramba tichikunyepa ino. Kambani yoKaridonia ipapa yagoreketa kuti aiwa takaboya mari inokwana kuita mamiliyoni 135 $135 million apo wakatengesapo kare gwenya rawo romagetsi ozuwa mamiliyoni 22 million US pachirungu. Ndokuti kunota kawo kaona muchiti mukanhadzira chinhu mochitengesa mari yakarepa kudari. Aiwa ndozvo zvino. Regai tichione ipapa kuti wanoita sei, wanenge wari kupi wachiita sei. Toramba takandoringa. Kwaizvezvi zvirongwa zvohurumende zvaakufanira kuti zvirambe kukonesiwa kuti zviite zvokubatsira vanhu nonyaya yechirwere cheshura matongo. Ipapa wari kureketayo wanoreketa kuti kwai wanhu nonyika dzanga dzakazvimira dzega wachipa mari yawo kuti hurumende iite zvinhu zvokuti vanhu vareke kugohwaritsa pokare nekuti vanhu vareke kugobatira zvirwere. Kwaizvezvi zvaakuita shoma mari dzacho. Kwakutodikana kuti hurumende yedu isimuke yega manje itande kuita zvinhu zvainofanira kuita zvokuchengeta vanhu vayo. Hino kuti zvichaitika chere ticharamba hedu takandozviringa kuti zvinenge zvienda nopapi. Kana zvikakoneka edi vanhu vanopona. Moses Bambochunga kwaizvezvi ariko kuBelgium kwaakadanidziwa ano kwaimbotambira wakati iwe mbouya ino douya ino iwe timbokuone kuti uchiri kuita tuzvinhu chere. Tikuzvitenda ndokuzvikona kwavari kutoita ipapa kutobatsira kutoti mubi yedu uyu akone kuremekedziwawo somunhu. Tikuramba tichiti makorokoto ikwapo. Apawo pokare wacho wari kuita zvomawarriors ipapa wareketa kuti kwai matikiti okupinda mugiraundi munhandare momu aiwa kwai apo akutotengesiwa marandi 50 basi vanhu vese munokwana kupinda. Regai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Tinenge chikunyepai takandoringira kuti peno tingahwinewo zviite zvakanaka. Nakamba Marvelous aburika aripo ari kupa gwicho waMnangagwa Collins mbasha yache yaanopfekera iko kuRuton City kuku. Unobva waona kuti sei ari kutitadza kulikika. Unoribanha sei iwe uri kutamba neizvozvi izvi. Ngabvunza anakadewere vanongodewera varimo imomo. Paribe chiri kutambiwa kubva ipo akangoita zvosikavha zvozvo. Ukamonera chinhu chakatukiwa newe wabva watukiwawo. Regai tione kuti achaita sei peno achabenukawo pokare akuwara makunokuno yano. Tinoramba hedu takandoringa. Toringa dziri kuitika pasi rese. Izvezvi pasi rese muSouth Africa ndo matiri kutandira. Pakaita kunyangariwa. Waye vari kuti tikuda kupedza nyaya yomakorokoza. Wakaita kuita kunyangariwa Mhanduwe. Kwaizvezvi kuno mumwe mugodhi uno makorokoza anosvika zviuru 4,500 4,500 pachirungu. Wari pasi wanyimiwa zvokudya, wanyimiwa zvokumwa. Wari kunzi kauye burikai imomo muuye tikupei, tikubatei, tikusungei. Warume pakanyangara hwendo huno. Hino kuti zviri kuperera papi. Kwai wari mudunhu roNorth West rikati goramba takaringa kuti zvinenge zviina nopapi. Vanhu muSouth Africa vari kuramba vachibvunzana kuti kohokonai mvura iri kuramba ichindoita kunzi hwendo huno yabva yadani, hwendo huno yabva yadandi. Gurukotaro zvinoitika zvomvura ikabva rati mvura aiwaba gorekai kusha. Asi vanhu vanofanira kuti vaseenzese mvura vachichengetedza. Unobva watoona pachena kuti paakuhwandirwa munhu. Mvura yakunetsa muSouth Africa. Zvinhu zvizvi zvichaita kunyangariwa. Apa wokuResotho wari kuti toda kumbopfika kamugero kedu katakagwisira iko mvura kaye kanounza mvura tsvinu yakawanda kuJoburg. Warume ukaona zvadando waziva kuti paita kunyangariwa chaiko. Regai hedu tirambe takazviringa. Uyu ari kuwisana naiyo Wofrelimo Mondlane kuMozambique vaya agoreketa kuti vakomana izvezvi
tandai kana kuenda kovhara kana kopfika kana kobhomba kana kuita chino kuti zvinhu zvinotengeserana Mozambique noZimbabwe noSouth Africa zvivhiringike. Orererere mabuja pakanyangaritsa. Rekai tione kuti zvinokoneka chero izvozvi. Nokutoti panenge paanonyaya ukaona zvadaribva waziva kuti hondo yatosvikapo kare. Makuno yanochaiwa tinenge tabenhuka paye kumashure kwakazoita kuti anarinamo wazikane kuti ndima dzakutsaku. Rekai tione kuti zvichasvika papi izvozvo. Asi ndopaunoona naMhanduwe vari kuti tozosangana kumberiko uko. Vakomana pakanyangaritsapo. Rekai tirambe takaringama. WochiTaliban wari kureketayo kuti hwedo huno toda kutumirawo wanhu wedu kuti waendewo kumusangano COP29 iko. Kuti waende warekete zvatinoda ikweyo. Wakomana kuchinja kwezvinhu idi kuchinja chaiko. Kuchinja kwezvinhu rekai tirambe takakuringa kuti kunoperera papi. KuZambia wari kuita kufara kureketa kuno kwainowa China toda kupai bhirioni nomamiliyoni 500 $1.6 billion US pachirungu kuti tidire mugodhi wokumhangura iwo mugodhi woLuansha copper mine. Tikuramba tichizvitenda izvo. Waiwada kuti zviite zvisvino wakakona kuzviita izvozvi zvoita kuti mari iboeke pokare nemabasa aboeke mazhinji. Wabedu zvavari kuitiwa zvinhu twakadai nohurumende dzavo. Tinoramba tichindozvitenda. Apawo mumwe archibishopu woCanterbury kuChurch of England kwaya atoita kutandanisiwa ipapa nonyaya yekuti wakavika nyaya dzokubhinyiwa kwapwere dzaiitika mumakore okare aya. Iyi kereke iyi yakaita kunyangariwa mabuja, pakaita kunyangaritsa chaiko. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Tikundoshuira kuti wakabatiriwawo nowakabhinyiwa wakone kuzobhadhara mari dzawo zviite zviri nani. Tiri kufara kuti anonzi David kuti angari ndiye mumwe muzvinapembe aiita basa rekuvhiringidza mutambo webhora kuNgirandi amisiwa basa. Ipapa agumburika pavhidhiyo ari kutuka Klopp achireketa mapwapwa nokushora nokumhura zvese ipapo. Unobva waita kuona kuti idiwo zvinhu zvizvi zvakaita kunyangariwa. Mitambo yacho inobva yaita kuratidza pachena kuti dzimwe nguva vanhu vavo vanenge vatozviitisa chaiko vachiziva zvavari kuita. Asi rekai tione hedu kuti inopera yakaita sei. Takadaro mabuja, rekai tichigumire pano. Ndino wenyu Mhanduwe Wenhau.